tizivi kuti maiti holy 10 ne album ra Winky D zvakafamba sei kana muchiti mimi holy 10 album rake ne ra Winky D kudenga kuwaiwa riri kujambwa ma speaker titsana kurire kuti zviri kunyatsonzi chi. Alright, tingati chinonetsa ndezvekuti social media tona kuti pane manonzi ma fake accounts. Zvimwe zvese zviroti especially chakangobuda post chakanyorwa chisina namba zveda chisted because any message yatinotaura profile picture yedu rinofanira kuisa namba chireven kana tikatadza 1 rimwe repiri rinofaita namba bari matasa anongoti ndiri pa social media vanotora star yangu ne picture yangu vakutongotiga sei muka yamurubvunzai kuti pakanzi the album of Winky D shall flop. I never said anything about Winky. Chandakataura ndakataura it was around mid December nichitaura kuti ja pressure na Winky vakafanana munomwe is based in his area ndo zvandakataura chete noti zvokuzoti album rake izvo ndo zvandakataura pa interview yangu panemwe TV nonziri Zim Reality TV chete abvunza question kuti ndiani anogona kudarika mwe Winky D nawo chete but zvokuzoti album ra Winky D richafloppa hakuna zvinhu zvakadaro chireven Winky D haana kuti pata achitibvunza kuti kuwai munhu waMwari madaro because they know because vanhu vanongotora because takavharisa ma accounts aishandisa kuti Prophet Madungwe mazhinji pa Twitter saka nowadays vakushandisa star angu rekungoti talent Madungwe vakutanga kuposta because we cannot continue to block munhu anoda kushandisa star kuti Madungwe because even kuma Madungwe it's a family ine vanhu vakawandisa kuti they cannot block saka that is the situation yatana naye but we are still approaching Twitter kuti tibatsire kuti tibloke vanhu vachavhura in my name saka so far star kuti Madungwe munhu anokwanisa kuvhura account achishandisa but kuti Prophet Madungwe zvakunetsa pa Twitter saka vanhu vakasiya kuti Prophet Madungwe vakushandisa kuti kana talent Madungwe kana kuti Madungwe achiti zvatopera vakutotanga kuposta zvinhu zvavo zvavanoda saka we never said anything about Winky D even about Holy 10 vanhu vandaka endorse ndofunga ndibaba Harare last year album ravo Zimbabwean Giant avo ndakavaona then ja praise bana meda ndandiripo zvakarena na fanda na butisa ndaka endorse the album meda even pa video racho ndiripo ndo vanhu vandaka endorsera ma albums avo chete then ndine vamwe vatongozo feature sezvakaita like mbeu ndakangomita endorsement ye song yake chete mbeu akaimba na na mambo tuterere pana samatenga ndori ndakangom endorsera song yake yatakangotaurwa nezvayo chete pazvapera then vamwe votozungwa sezvakaita say colors it was a birthday not an album so ndova nichiti vandakaitira ma musician vamwe vese vasiri apa pane zvandataura handina kumbo endorse ma albums avo vanhu vari kutongo mosva zvinoitika vamwe vanozva kuti Prophet Madungwe vakaendorsera ja praise vana baba Harare saka vanhu even kunanga varivo vanhu vacho vadauta kuti album ravo ridi rifambe munhu akutongonodizwa rakutofamba nditika then kana munhu anogonanga achitovenga Winky D akutoti ndi Prophet Madungwe akutoti Prophet Madungwe vati richafloppa chichichi but we are not responsible for the zvese zviri kuitika izvozvo saka I think the clarify kuti aisi message yedu ya Holy 10 yakanzi akagona album saka kudenga zviri kujamba kudenga hati tamiri mukatasa pa album ra Ja Praise mukatasa pane kanga video kakabuda before media yetu launched last year 4 July anditika last year but 1 anditika 2021 we see kuti even Fandan akatobvunza that akati Prophet album ra kutojambwa ka media kudenga nikati no akuna chinhu chakadaro kudenga ndofunga ndakatoramba ndidika saka muna the public andika they want to take zvinhu zva Prophet Madungwe kuzvita sezvinhu zvemafanisa ndidika even Fandani baba akatomboti Prophet Ruto jambo ndinonona kuna zvinhu zvakadaro ndidika saka even the world iri kutora zvinhu zva Prophet kuzvita zvinhu zvefana ndidika sezvo ndakati 2016 fire panakati God has visited Prophet and there was a sacrifice vanhu vakabuda vakuti bri ndidika so vanhu vakutora zvinhu zvangu zveimweya vozvita fanisa vachitanisha zita rangu vachidi like sepapo tonze rakajamba kudenga kudenga kune music yakuma angels anoimba they sing with melodic voices and vanishan sounds my harps and everything and it's advanced the music zvokuti atito avateri music epanyika ndika because it's not music kwavara ndika atito kwanzi kuimbirana nema angelics ndika kudenga munoza kunembwa zvokuti kukaimbwa ndika even munhu you can sleep because music is very melodious ndika pana sati vane that melodious even kuti vana Michael Jackson ine ma greatest singers avasviki vana vadiki atitombovaverenga ndika saka hakuna nikwanisa kuimbirana nema angelics ndidika saka ndofunga ta clarify nyedzema dzema fake account